Tinokudokesa yemabuja tauya anonhau dzomanhoko dzanyasi zuva rochina mwedzi uno wakukadzi. Idi nyaya iri kuhwadza yatiri kutanda nayo nyasi inyaya yagwaitika kweduno kwamutoko parukaopa kwai kuno wabvana watatu wari kunzi wakabhinyiwa wakauraiwa nomunhu akabva aenda kotiza. Ipapa paribe zvakuzikana kuti zvii zvakanyatsa kuitika kuti wabvanawa wasvike pakupfa. Idi ndofunga mumagurupumu makandoramba muchindoona zviri kureketeka izvozvo wabvanawa. Toramba tichinoti mweya yawo izorore murugare, tichimba kuti akaita izvi achabatiwa agosungiwa agoisiwa mujere areke kugobuditsiwa pokare. Hurumende yatiyo zvakaburika mubvunzo dzowapwere giredhi yochinomwe zvapo zvapachena. Ipapa wagobva wareketa pokare kuti wari kuenda kotanga fomu yokutanda wachatanda kuenda kuzvikoroko zuva rochiguminoina mwedzi uno. Ticharamba takaringa tigokunyepai zvinenge zviri zvizere kuti zvinenge zvakaburika zvakadini, kuti wakapasa sei, tichagokunyepai pamberi pam. Magweta anoita kodzero dzevanhu agoti iwo anyora tsamba kuzeki ari kuda kuti iwa nyepe kuti wakagoita sei zvokunyoresa vanhu kuvhota. Waribe kuziva kuti vanhu vangani waboya zvitupa. Ipapa nhau yokusaika kwezvitupa iyi iri kuramba ichindonetsa vanhu vazhinji. Ticharamba takaringa kuti wachaikona chere kana kuti wachanyepa wachareka kuwapindura. Heno mabi angu chedu kuramba takaringa tichigokunyepai pazvinenge zviri kuitikapo. Takaringana nokuvhurwa kwezvikoro, masangano anomirira varairidzi areketayo kuti varairidzi waribe mari wari kukwanisa baa kuenda kuzvikoroko kuenda kotanda basa. Paribe agoziva kuti zvichaita sei. Idi zvakatooma mabi angu nokuti wari kureketa kuti madhora avari kutambirisiwawo zviuru 20 noribodzi aribe chaari kukwana. Heno kuti zvichaita sei, ticharamba takaringa kuti zvichakoneka chere kuti chikoro chitande muso muvhuroyu. Wamunangagwa waenda kuEthiopia kumusangano wonyika dzomuAfrica woAU. Ipapa waifana kupedza zororo rawo zuva ramangwana asi wabva watoita kumukirira kuendako. Ipapa wachiwenga ndo wasarapo kare wakabata matomo onyika. Idi aiwa wari kumboya jamu. Waiwana muovheti wanosvika 30 wakasungiwa wachinzi waita zvokuratidzira paya kwai nyaya yawo yatanda nyasi kupinda mudare dzimhosva kuti watongiwe. Iwe wari kuramba kuti waribe mutsepwede wagoita. Ticharamba tichiringa kuti ichapedziwa sei nyaya iyi. Wari kumirirwa nemagweta anoita kodzero dzevanhu oZimbabwe Lawyers for Human Rights. Bato roZANU-PF raakunangidzirwa kare kuti ratotanda pokare kuita zvokuita mhirizhonga nokunyirana nevanhu munyaya dzosarudzo. Ipapa kwai mumwe webato roCCC ari kuda kukwidza kwekweyo Central kwai agotorehwa motika yache ikaendesiwa kumuzinda weZANU-PF. Paribe ari kuziva kuti zvii zvanyatsa kuitika, tiribe kunyepiwa. Asi kana tanyepiwa tinogokunyepaiwo mabuja kuti zvii zvari kunyatsoitika. Asi dai wakuru vanoringana zvosarudzo wagoringitsa kuti kuita rudzii kunodaba kuiramba kuchienderera mberi. Makwirira akuita zvinhu zvokuja munyika medumo akuita kuhwadza. Kwai munhu mubodzi ipapa ari kuda zviuru zvomadhora omunyika 6 anozana no53 yomadhora. Ipapa kwai kana akuda kuisawo nezvimwe zvinhu zvisiri zvokuja akutoda zviuru zvisere no423. Aidi heno kuti zvichaita sei ipapa pakaita kunyangarirwa chaiko. Charamba takaringa kuti wanozvikona chere. Mthuli Ncube nyasi wabva wareketawo zvimwe zvaringiwa nevazhinji wakati Tagwirei afunga kumora imwe mari yomunyika pokare. Ipapa wagoreketa kuti migodhi yakukwanisa kubhadhara mari dzomutero
dzinosvika zvikamu 50 kubva muzana pane dzawaifanira kubhadhara wachikwanisa kubhadhara nomari yomunyika, uye pokare wachibhadhara nomari iyo yawo yawanoisa yopa bhengi rate iya. Ipapa pakaitoita kunyangariwa, panenge pari kureketa kuti wanhu wakukwanisa kuita zvakanyanya kuwanda nokutoti mariyo kana wakabhadhara shoma, aiwa wanoita hawo kupfa nayo kuita kudichiwa chaiko. Ipo pokare wabva wareketa kuti wari kutenga dzimotika kubva kunze kwenyika wakukwanisa kubhadhara pokare imwe mari inosvika zvikamu 50 kubva muzana iri mari yauri kubhadhara nomabhondi. Haidi wanhu wanenge warerukiwa hawo, asi ipapa tiri kuramba tichindoringa kuti rawo dhiri rimbori papi. Kutanda nyasi tiri kumboita tichikupai kuti muzive wanhu vanenge vachikwikwidza musarudzo dziri kuuya nzvimbo nenzvimbo. Kureketa kuno nyasi tatanda no Harare East iyo ina Mavis Gumbo akamirira ZANU-PF, Precious Musarurwa akamirira bato raLinda Musarira reLead, Christopher Mpanga akamirira MDC Alliance, Garekai Mulambo akamirira inonzi United Zimbabwe Alliance, naWatendai Biti wakamirira Citizens Coalition for Change. Idi tinaita tichiziva wanhu vari kufanira kupinda musarudzo wa tiringe dziri kuitika pasi rese. KuNigeria kwaputika chimwe chikepe chinotakura oiri zviri kutoita kuhwadza chaiko. Ipapa pariba kuziva kuti zvichaita sei kana kuti oiri yarasikayo ichaita zvokudidi. Idi zvakatoita kunyangariwa chaiko. Tinondoimba kuti wanhu vanotadza kupfa ikoyo kana zvichinge zvadari. Kwai mari yadzinga miriro nyika yoFrance kunyika kwawoko, wakati vachamudaba kuti arambe ari munyikamo. Idi zviri kuramba zvinetsana France nomari. France nonyika pokare dzayakanga yakapamba zvavari kudaba zvokuramba vachiudziwa kunyepiwa zvokuita. Idi zvakatoita kuoma, ticharinga kuti zvichaperera papi. Kwai Boris Johnson ipapa apinda munyakwa yake gani nokutoti mumwe wache anga ari mumwe chipangamazano aita kusiya basa. Idi kwai ndio China mumazuva mashoma ivaya asiya basa. Heno iye kuti acharamba akabatirira kusvika papi, wavo mubato mache wakutofunga kutoti wamubise pachigaro chachecho. Ticharinga kuti wachazvikona chere kana kuti wachapedzerana papi. Egypt ndo yakazowina nozuro kuchitamba noCameroon, yakuenda kosangana noSenegal. Aiwa tiri kundoshuvira kuti Senegal ihwine nokuti ndo yatinodawo inotambira iyo Sadio Mane. KuChina kwai maOlimpiki omuchando atanda nyasi zvokutoti ipapa aiwa vari kuita hawo kutamba nochando vachiita zvavanoda chaizvo. Gaitigoona kuti vanenge vachiita zvokudini ipapa. Takadaro zvedu tagumira pano kwanyasi. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.